Apana ere ane namba mupondere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. It's annoying now. Kacha kanaka vagari vachira simdanso. Yes no now uchitaura na Skimbo kwa Story Gondo TV. Nasi munao zedu tinge tichitaura hume ma artist mazovano. Ichi chino under 18. Tili tikanonga download uri pasi 18 years. Winky D. Soonekwa kuti Gavhara tanga katsika karuri kubudisa masongs kuerera kunopera kuti vaone kubvutira kila team awards. Zvino Gavhara vana kukuzinda kuvhurira ziso plus musakanganweka yangu vaimangu Gavhara rinongonetsa nguva yemangu. Sekalais mukuru wemabhanditi uyo akuita maclash katsika kepaJamaica. Zvino akura mumhanzi yake achiimba mavhoga wedza kutsvuka zvinyazi chaizvo ameno kuti kupererwe kana zviita sei zvichaita chiripo zvizooneka. Manya neupenyu hwako pano hapana mafansi yako ende kumata kwako ende futi uri dako. Apa pasongo yacho atisitoziva kuti aitsvukwa ndiani, ndiri chifa here kana kuti ndimejikawo. But hey, kwakaipa. Nox isu Story Gondo hatimire kuvhura ziso uye patinotaura hatidi kuzonzi chaipa kana musaza kuzvichengetedza mega. Uone mifananidzo yaNox iri kubuda apa chachanga chamboti timbonzwa mafone calls kune vanhu vari kupinza timbozotsva chinoti chii mapicture ari kutenderera pasocial network yaNox. Hello caller. Hello, is this Story Gondo? Ndipo paStory Gondo chaipo chaipo. Uri kuona sei nyaya yaNox? Yeah, man. I saw about Nox on the internet, and oh my god, I'm so disappointed. I must say, it's a real shame. Like, I cannot believe this just happened. Like, it's just too much. This is what celebs these days do. It's just too much. Kola ndepi zviri kufamba sei? Ndipo chaipo. Tinoda kungozwa maviews ako kunoona seko mapicha kutenderera mukomana usai. Ndepatruchora Noxi akuda kutojeresa mafans ake apa anenge akudura maisi. Dari munhu atombochila aita zvekuti pashi manhamba chete kuti yakuita chisiripo. Yakutoti svote sichapedzisira tazvisiya zvikuteerera kana music yake. Kola. Hello. Hello, paStory Gondere. Ndipapo wapinda muchirongwa. Ukiona seko nyaya yaNox? Zvakaita zvinomakisa kubva toburitsa tsvada rese panzere. Aiwa, hatitazivi zvinhu zvakadaro kumaartist, ngavati nyarewo ende mapikisi ari kufamba aregedze kufamba tichamafambisa. Pakaipapa vakadzi chete vari kuzhamba hanzizoni ndofunga mangopinzi kuroomeka asi zvisinei ndanyarafanira zvaitwa namukoma Nox. Aiwa nogona kuti jalava aseke mukoma Nox, jalavu seka munhu. Kune vaimbi vakuita zvekuimba zvinyanzi kunyanya vaimbi vechikadzi. Aiwa izvi hazvisina kana chimiro kana kuratidzika, hazvina kumira mushe nogona kuti muzoneroomeka kana totaura toda kunzi takaipa. Zvioneroomeka zvakuitwa nedzimwe. Ndakakurira chipinge ndoda kukupa rudo rwakapenga, ndozviziva kuti iwe uchanditenda. Mukamburo bata denga uchabata denga. When I wine for the cocky vamwe vanhu votofunga kuti ndiri joki, but it's not a crime to be honey, so just ride me like a pony. Apa ndopapera nhau zvezvanhasi tosangana muchikamu chinoteera. Man, this is Skimbo Story Gondo. Ndinavo kamukoma Simba Bochlam mukuita seko mazimbo kuUK kwese mukuita sei. Boys tiriko ka kuUK Bochlam UK cho madirirano show. Skimbo anenge ariko 23 to 25 September musashayika mana level. Boss Skimbo wasimbisa. Yes, one love. Chimdara. Mere ya mangwana. Munoti futsire.